vana maiguru tambotaura vana mainini masmall house. Vana maiguru, I know kuti zvinorwadza kana uchinge wabata foni yemurume ukawana muine zvirimo, kana uchirwadziwa nemessage chaiyo, what more ukazowana muine sex tape rinenge riripo, zvinotokurwadza kusvika pabhonzo. Kunyatsoona vanhu vachiita action, I understand, but wawana zvinhu zvakafanana naizvozvo, tanga wagara pasi ufunge zvauda kuita. Usangoacta antika usaita that a rational decision yekungoti ndakungoita andichiona. Sit down and think properly before you decide what you want to do next, right? Ukatora sex tape rinenge rine murume wako namainini vachiitana zvavanenge vachiita, ukariburitsa, ndodazama kukuonesai anditika vanangu nevaningi vangu zvinogona kuitika. Anditi yes of course, senge pane iro rabuda, hapana face yabuda. Anditi face yabuda ndiye mukadzi. Anditi yes, iwo ningo chindoda kufixa mukadzi, but usakanganwa kuti panga pachitorwa action antika murume ndiyanga achitorwa action, musikana anga achizvirekodha, right? Pakudaro ipapo anditi vanhu vakawanda vanenge vachitoziva kuti musikana uyu arikudana naningi, anditi waona. Ende murume pacho zvake anotozongozviona chete. Remember, musikana chatozongudza boyfriend murume wenyu yekuti ndaexposed ndaburitswa andika kana kuti ndakanda pasocial media. Anditi murume wako tanga wafunga guys, kana wati kuda kuzviita wachitongodya, kana wadya mbwa utongodya iri gono, but kana uchiziva kuti ndionoza tepe murume waunaye andika kune vamwe kuti kana watongokanda tape pasocial media vanhu vakaona bhodhi vakaona zvazvaka marriage yatoparara, because umwe anobva amhanya kana kunodza hama dzake andimazviona kuti ndo zvaakaita. Hama manje hadzitarisi kuti iwe wakatadzirwa, dzinobva dzatarisa kuti iwe wakanda murume wako akashama pasocial media achirova action. Saka what more are you capable of? Zvinogona kudestroya imba yako yaunenge uchiri kurwira andimaona. Saka pakurwira imba yako ava, be very careful on how you fight for your marriage. Andi muri kunzwa? Be very careful on how you fight for your marriage, because pa incident yataona yaitika iyaye andika handizivi hangu, but ndanyatso analyze ndiri ndega mwana uyu akarwadziwa akatadzirwa zvemashuwa, but action yazoitika kuti video rabuda. Video ratanga kupiwa isusu masikati, video rapiwa isusu masikati, ndikamuti no mwanangu, izvi zvika imbomira tibate uyu first, tione kuti zvinogona kuti tione kuti tingamuita se tingaitora nenzira ipi. Andika take it please, slow down, titange taona, usamhanye kuacta anditika. And tabva tino approach the mainini antika mainini vakati vakazama kuzama kumberegero vakanyora message, vakatontipa message, vakati pai maiguru message, ndikaisa message kuna maiguru ndikati but your message is not enough antika, we need to have a call iwewe na maiguru antika nemurume wacho, so that iwe ubvosena nemunhu uyu zvachose. Akati I am willing hangu noti kwa zvakuenda hakusiko. Boom, chichireka tichibata timu iri rese riri tu, ndikutoona aizvi admin wangu mangari involved panyaya yangapuwa zvinhu zvangabata zvinhu kumessenger, atoti it's too late zvatozara animona. So panazoti ndifonere mainini kuti maiguru aufa kumba kuchatariki kwatove nenoise, kumba kuchatotauriki kuya andimazviona. So be very careful before you tanga ibafunga ururira imba yako, but zvinogona kutozokuparadzira imba yako, iwe unogona kutozoparadza imba yako wese uri iwe. And true, unogona kutovachatisa vanava. Muri kuzvinzwa vanangu, be very careful nana maini na mashawa hanimona, unogona kutozovachatisa. Chinhu chinonzi murume hachina mugoni, chinhu chinonzi murume hachigoni kusungiririka andiona, unless watoenda ukanogadzira kuti isamira anti muri kunzwa, nokuti hachina mugoni. Unogona kutovachatisa kuti even kana ava vangu vari kutosiya vanogona kutoya nemweya wekuti zvakafanana ntatongo expose zvazviri. So handisi kuti musaite madecisions enyu, musaexpose vanava, musapose, but ndiri kuti chitengai magara pasi manyatsofunga, munyatsoona kuti ndozvatakuda kudi zvandirikuda kuita, unyatso make sure kuti ndozvada kuita woita, because ukaita usina kunyatsogara pasi kufunga zvinogona kubackfire futi iwe uriwe wakatadzirwa handimaona. Varume ava vane a way of manipulating vakadzi mudzimba. Handiti iwe unenge wakaroorwa uri mukadzi womumba ane vana uchiri kuda marriage yako handitika zvinobva zvakanganisa zvizhinji. Saka vana maiguru, please be very careful. Imimi mashawo siyanai mhani nekudanana nevarume vevanava handimaona, siyanai. Kana mamboudzwa pekutanga amuna need yekutukanana namaiguru. Remember kuti kana maiguru vazvibata vanotori neright yekutokushaudha because vari kurwadziwa murume wavo.
handichimaona but kwazvinozosvika manje nyika yese imimi mashawo vana mainini zvazvinozoita nezvekudai so body yako iri pasocial media yabuda yese face yabuda yakati bherengende potential husband aifanga kutozokuroora ari pasocial media hama dzake dziri pasocial media dzaona face ucharoorwa ne6 step rinenge chiendera kudari pasocial media vana vechidiki imimi kana une luck rako unogona kuroorwa mota handinei nazvo handimaona but be very careful zvamunoita munogona kukuvadzwa upenyu nyukuti cut short upenyu nezvinhu zvokuda varume ava and don't ever think kuti varume ava they will leave vakadzi vavo vachiuya kwamuri hambozosii mukadzi wake achiuya kwauri handimaona hazvitomboiti handi muri kuona munongotamba motambiwa kana mukazongotava tine nhumbu mosiyiwa saka be very careful guys on how you handle masituations akafanana neiwaya. I know it hurts a lot handi muri kunzwa asi be very careful toda kuzoti tinombotaura nezvazvo tiri palife but please garai pasi mufunge nezvazvo I beg.